Chakamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti ndinoda mari yangu 160 US dollars plus 20% kubva 2020. Nembo dzako zvituparimari kutaura izvozvo ndivheraria mavhunga achitaura kuna Winnet naCrispen Murindakuru. Assim, marido, já não sou de quem ainda não, eu sou do como Maria. Isso aí mudar o achite a galera não, eu sou como Maria. Se ainda não, não sou que não te peido, da situação de Maria, de ganhar dinheiro. Oh, na parte de bens, de mal. Na parte de bens de mal, eu vou vai já. Ah, não sei. Ainda cuidado. Eu vou dar o fogo na porta meu menino. Mana kali mana ada unura. Saka ura ujize sei mari kula. Nganenda kangaza. Usho anga yesho. Enda kuna kaza ngodi. Mobwe mari kana bashika ko ngodi fonera. Ndakashika kudanza chacho. Yata lazima uinenda ukwe mari. Nganzi apo ndikumbira ere kana uti. Apo anoti bamari. Ngati ya ndo ja ukwe mari. Asizo ati mari nyarudi. Arudi pia saka ya ndo ja ukwe mari. Dibala sina ndo yake. Mazo zake bati imini ni tete tura shit. Kesi doa sio dia akabadi. Ndio to batagara. Winiwe. Mari yoka isu baraka. Ndani ndiku ya nayo. Jese magorese ashingo niyepe. Ndiku ya nayo wanafara. Ndiku ya nayo ngwa kati. Kuvira gorera pera mas. Ndiku na kazomona ali sikomo. Anga utawa. Ndiku kama mstari. Ndio anamona ndiko fura wangu. Sasa ambuya. Ndipo rera zvanzike. Ndikati ko Mariam. Ndikanzi ndinotenderedza mbuya ndikati shamwari. Makore mangani uri kuti nditenderedza. Ndipo tongwa na mwana kufunga. Pabati pataka mutana zvishuga ni mafuta. Ni shuga ni mafuta ni flour makato. Saka ndipakabva pa flour ni shuga chete. Mashera na August. Angara makatonzi. Aba na August. Ndimaga kupati. Akazompa ro makatonzi wa. Andi pati koka kutoka iwe leo pa maya wa Maria. Saka gaji ndoko na 50-50 pamwe. Karo na akaita mari. Ndaka kwa ndimi. Sisi ndio mashuti ndio. Ile $18. $60. Na 18 ni 60. CDG 34. Ini 20 grades zemoni ndai. Saikubuditse mari. Yo, ngati kwa $18 pasai wa. $18. Apa esse no passar o ano seguinte. No passar assim, ano seguinte. Eu é para bom, ainda mandei. Ano seguinte. E o Ndikuda
wakapiwa kesi ya flower wakapiwa kesi ya shuku box ya mafuta tikapataenda pashangu bebe wakasamuza mapea matatu achiti imwe inoita $5 kuita $15. Rusaka wakatora zvakasvika pamari Rusaka 18 plus sugar E18 20 flour E18 kana ndawatumira pamutero tobataenda pabox rekuti oil ipetwa yogori wakatora shangu mapea matatu 5 kuita 15 wakatora madishi mahombe ekugezera wakapiwa angati 2 malaji 1 rimwe chete ndaita $8 ari 2 akaita 16 tobataenda wakatora madishi wakatora dishi 1 each inoita $4 wakapiwa kesi yesort inoita $350 wakatora uniform yomwana aiwe ECD inoita $8 wakatora nechikapu chekumira inoita $3 no Maria right, which is what in yekutanga 30 plus 30 plus 18 sugar 18 flour 18 tea and then the 18 what then 35 tea cooking oil then 15 yeshimebutsu 16 yemadishi 4 yedishi kaduku 350 what is it? kesi yesort So $8 uniform ECD then $3 those you might $1 to bisa pa 360 iwo pachao varikunditi i360 asi ini ndinozva mari yavo i200 years mari yavo i200 years mwenye mama wakabvira pamari handina kutora 20 plates handitori 20 plates kana even ndisipo muchika ndokupa kutonza ndokona kana kwandinokukwandinokuda ndinongoenda ne 10-15 mfundi wakatora pangani pawari inini kwandakafike 12 maplates andakatora pamari yekunyora wavo nekutopesa kusvika pamapavo makanyorera naye anyorera ini nangu pachangu pandipangwari apana nambodini ndanyora pamberi pamangu apana hangu pandinatandadi ndanyora chekutobvumisidza kwambava ndisvika ndi 1 nditine ndaitopa murora wavo simenti yandakatotora onyeni kune murora wavo achinditi kundigire simenti ndiyo makanyorera naye apana pamanyorera apana makapanana aripoe varipo vavo makapanana 20 bags vari kuti hanzi pane varipo makapanana varipo ndiani nani makapanana angari
Anzi wakafana Simba. Simba Simba. Wakapeka moni. Wakazungu walipeli patora. Kupeka nekutora zvasiyana. Kupeka waindoziva wapeka masana. Ndozvatori kupeka nekutora zvasiyana. Tati pawakatora hatari pawakapeka. Tati pawakatora pamakapanana. Wozoitika kuti iye uyu neni hawe kuti anga ane madhiri. Anotaura kuti ndaisenda ne10 12. Asi apa akanga ari pakudhindura akabva 20 kuti asabva anozondobhadhara. Zvinoitika izvozvo. Nekuti anga achiende paabva aenda haana kuzodzoka kudii kubhadhara. Vaaizoita mbichana anenge achitora mbichana. But now nhau yacho iripo manje. Pamakapanana hapana ngari. Proof yacho yekuti makapanana zvinhu ipapo hapana chiripo. Then otaura kuti akakupa izvo. Munofukirana here maisainirana here pamaipo. Munongobvuma chete makamutora bhusi here. Bhusi ndakatora. Asi mapuraisi. Komadhishi makamutora here. Ndakatotora vabereki vacho vakatoti saka nditi mwana nyamura kwadi. Ndipe hangu. Ko ini so mwana chikoro makatora here. Makatora. Ngakapu kacho. Pane pawataura mimi mataura mari inocheka makandokura nandadzo yake $30 vataruka akazotapedzai futi ka $20 pabhongi ari motizvo zvamura zvikangana akandibvazisva $10 ndakapa mwana wangu $20 nepabhongi akakupai akapa futi $10 mwana wenyu futi kati ndinoba kutsanangura nyaya yese hamuna kutsanangura izvo mumusarangura $30 Ndachataura kana tichingotari kusoro yenyaya. Kafisi kawa pane salt yangu lita $2.50. Yenyu pa 320. Makazouya ne160 apa takazonga tutaura naye apa ndakazonga tamuona tikati wini mari yangu yagarisa saka mari yangu yakutobereka ipakabva asazonyatsoda kutaura kuti tigarisane rautebhuri tinyasotaura napo ndikati ndinari kutipako 190 kuti zve zvadii zve zvapera kuti mari yagarisa tichimbotaura saka ndipakazoti ndinokogona 50-50 pamwedzi ndipakazota 10 unaokasi avazongatiseva kwakupa 20 asi nyapa tatambonekana imonapa kuti taari kungotora 160 chikwereti zvauinazvo nekuti hapana honest iri pauri iwewe wakatora zvinhu zvemunhu uchibva wandotengesa zvinhu zvemunhu wanokuendesa mari yemunhu ende maya wanga chizokuziwa wakabhadhara zvese iwe waitonyora usingawasainisi zviva kuti wakangoine zvinhu zvawakangochida kuti uzive kuti regandirete nditongo mari yavo saka naizvozvo wakaona zvikuitawo musi $200 ende zvikuita $180 from 360 tinoona kuti 160 yavo inayo wari kutaura zvechokwadi nekuti mari dzavari kutaura bhalansi yacho neyavo kutaura kuti wakabvisa 180 from 360 panobva pasara chi 160 pasara 180 but nekuti wanga vasina marecords vazoroti 160 saka
unobvisa $160 unobvisa rimwe mari hatichaisi mainterest nekuti papasina mareturn agreement. Kana muchiona motonyora usakandibhadhara mari yangu from today onwards usangope munhu semaswits ari kutenga pakaunti nyorarai mainvoice achisainira ndosakuiri mainvoice osainira ukatora muhamwanisa kuti usakandibhadhara within 2 weeks ndichange ndichiisa interest yangu mari yakati izvozvo mukazviita pagore kana pamwedzi kana pachii matinhu matopuwa chenjedzo saka 160 unoibvisa rii imari yagarisa uzive kuti une mhosva unoibvisa sei oda Unoibvisa rini sei ukapera kati 160 kati 50 mwedzi unochipera notizve mwedzi unoteera unokoita 3 months ichiwapa mari yavo 50-50 wotanga ne 60 saka mapose kunonza kudai imari mari yamabhadhara kunonza yamabhadhara nhasi koimwe yemasamoni ndakabhadhara kuchendauya kumakonya $6 saka pamwe chete kuenda kudzoka yakabuda mari unoendesa sanga 70 plus 10 like $80 like 80 wazekufambisa tokuisa $10 $90 saka taakuti isusu 30 saka mwedzi wokutanga uchabvisa $90 mwedzi wechipiri $80 wechitatu $80 ndaichikumbira sori mundijekesoro kuti yazonzi yati wande anakuvarudzwa inhau yemakosi kuti wazokuunze kudai awakabvisa kudaidza kudai tsamwira wakapiwa kuti uriwane risvike paumi uchizoya kudai uye kudai tsamwira 70 wakatobhadharewa ndakuvabvisa $10 awafambisa $10 saka iinzira iti zviri pasi saka mwedzi wokutanga unobvisa 9088 saka ona kupera kwafebruary ounza 9088 kana asina kuunza ouya motaura kudai kana unoenda kusvikira kumba kwake unonga mvura zvesikava munonza muno kudai maati munonza muno kudai ene dhera munenge maatenza kweweekend then unocheka mari by 5 March andizinoya kudai kuti mari yangu yakasiyiwa here inotora mari kusva 5 March 5 March anenge api imwe yacho maya muitora 5 April imwe yacho maya muitora 5 May after 5